kugara nasi makabatsire kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikadi kuzise muri yeZimbabwe ka bhegi riri kuita kurema mukoma KP. Ndati ndakatakura, ndati ndiri kuremerwa Zimbabwe. Pauri ipapo kana uchitinzwa, kana wakabata National FM, kana wanga usati waibata, ingonzwa kuti pane zviri kurira munzeve bako, muri kurira chimuti, muri kurira chimuti. Mukoma KP, ndine nyaya ndinayo. Nyaya yakaitika kuChegutu yemurume akafa 2012 but anga asina kumboitirwa magadziro. Izvezvi vakuda kuita magadziro ndokubva mwanakomana wemufi akafa uyu achibva aenda nemunhu akatizo tiri kuti haisi nyaya yekuti tanga tisikari kugadzira but pese patoda kugadzira chete kunofa munhu zvobva zvamiswa nerufu. Tikakoda kugadzira kunofa munhu tobva tamiswa nerufu. Saka takazofamba kunzi kugadzira kwamuri kutika ndikuri kuraya munhu mukada kukomira kugadzira apafi munhu. Saka musagadzire siye zvakadaro. Asi izvezvi mwanakomana akati aiwa kana ndichifa ngandichifa ine chikonzero baba vangu ndo akumuswa kuzoshanda pandiri. Mukoma KP akaenda nemunhu zvikanzi usasvika paguva ini ndichatanga kutungamira kuenda ipapo kutaura kuri kwatita. Mukoma KP pane vanhu vanokuda kuita 7 vakati guva richigadzirwa zvakaitika pavari pamwe pakatwa mambiri mumwe daka remubereka farese kusanganisira mwana pamusha 1 dzimba dzichifuta vanhu vachidona kudona vamwe vachishikoka magumba zuva rimwe cheteroro munhu achigadzirwa uko vanhu vachifa uko. Saka pane munhu anga akabata kuti makuva asagadzirwa. Pane vanhu vanga vakabata kuti munhu mishe yakasiyana iyoyo asibe ukama anine ukama verudzi chaivo chaivo. Ndine nyaya yakaitika ndega ndimboite Zimbabwe yemwana ane 2 years akaenda panext door ndokubva apinda mumba vabereki vakumutsvaga ndokunzwa mwana achirova dhoo achichema achirova dhoo vakamhanya kutomutora mwana ipapo but nguva yakamutora haana kumira kunyarara kusvika achema. Amai vachibereka mwana kuisa kumusana vakanzwa mwana akutunga nesimba kumusana pavakaenda naye kuti anobatsirwa mwana anga kutorwara mwana uyu akafa but afa kudaro mwana wepanext door anove maid musikana webasa akamhanya ipapo achiteseka akabudirwa achiti hunzai kuno kundimuroorore. Zvakaitika kumberi muri yeZimbabwe ka zvakaitika kumberi zvacho mahwani. Ndine nyaya yemuprofita baba naamai vakaenda pane mumwe muprofita vachida kunobatsirwa nezviri kunetsa asi kubatsirwa kwavakaiteka kwa vachidzokera kumba mukadzi uya yakaenda nemurume wake akutogara nemuprofita nemwana vakaenda muprofita atora mudzimai wemunhu akabatsira. Ndine nyaya chiweshe shutu takatiri kwa weekend pamakationa ipo paya pane chiri kupisa anga asiri mafaro chete murume nemukadzi wake vane 3 times vanobatwa musango vachiita bonde asi vanemba murume nemukadzi vakaroorana vanobuda kunoitira bonde musango. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika papi. Ichokwadi muri yeZimbabwe unenge achida kundibata munondibata panhamba dzisina chipombiro nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndinoimba kuti ndidzo nhamba dzacho dziri kupisa Mukoma KP apa ndangorova krimu yepamusoro. Yes. Pazasi pakadzikadzika mangoti turu mwanakomana musikana ane 16 years muHarare anenge ari kurara mubhedha muchina baba vake paari kubvunzwa ari kuti izvo tinenge tichiona mavhidhiyo saka foni yedu iwani. Murume kauti baba ava vane mhuri vane mudzimai here vakaramana nemukadzi ndokusanga nemwana ane 16 years vanogara vari 2 vanogara varipo 2 vachishandisa mubhedha 1 vamwe pavanoti chicha muri kuenda vanzi foni i1 saka tinenge tichiona mavhidhios saka kuti zorara kwake mumwe kwake. Baba Isabel azviti papa Isabel zvakaoma. Baba Isabel vanodzoka manje mushure mekunzwa kanhau hatina nguva nyudzai geto pfapfaidzai tsudzurani. Ichokwadi muri yeZimbabwe muzukuru wasiku rari kushevedza kuti no time to waste treatment no doubt paka domboshava chokudomboshava chiri kuti kudini ndakuti dzvekwa matopane zvinotaura Mukoma KP kuti rega ndingorova dhunge kusenda kwechembere nguva dzikuita kudiyana muri yeZimbabwe dzikuita kunyangutana padomboshava muri yeZimbabwe pane muprofita akasungwa akatongwa ndati ari mukati kana chiti mukati munhu akatongwa muri yeZimbabwe. chii chakaitika? Muprofita uyu aiprofita aine dumwa raishandisa ndikuti mukadzi chete washandira wese anoita bonde naye. Vakadzi vakaitwa izvi hapana kana akaripota vese vaingodzikira vese vaingovhunduka vese vainyara kutaura vachibva vasungwa. Apa murume uyu aishandisa dumwa mushonga zvakazoitika baba pati mune rimwe shunai munotaura kuti
rimwe zuva hamba ane beura inorohwa nekumaseri webeura kuyakuya vakabva vanobata ngomai vakauya kuzoshandirwa yazvo mai ava wangu kuya kuzoshandirwa but pavari pane svikiro ndokubva avharira mai ava mumba ndokutaka kurova mai kumakunde amai kumakunde achekesa musuto apo achishandira amai vane chii vane svikiro mai vari pakushandirwa vakaya kuzoshandirwa pamweya ndokutaka kuzoshandirwa panyama zvaajaira zvazvo aiti kana akushandira anenge akabata duma rake ndomudzimu wamai ava wesvikiro tuku wabuda vari pakushandirwa panyama ndokukikirisana achivatorerwa chi duma riyari kutaura kuno kuti muri yezimbabwe murume ari mukati akasungwa mudzimai uya aishandirwa paakakikisana nemuprofita achibva atora duma achibva ita sei ndo parakapera simba kusvikira nyaya yeripoti kuti ndo zviri kuitikeze hama dzemunhu mure nhasi ndanga ndikoti mukati makutotaura mukoma kb nemuning'ina achiti ndaisaziva ndaifungidza kuti mari vakatipa chipo matiri izvo chipo chaichana nechi chashana neduma saka murume uyu akasungwa kutaura kuno kwatiri kuti atori maoko echi emapurisa pane madzimai abuda pachena here kuti vakaabhuswa tatori ne3 baba tatori ne3 vamwe vacho vasati ndataura nawo 3 vatobuda pachena ya pakaipa idombo shava fafaidzai chimwe ichokwadi yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba dziri kuitika munhu yezimbabwe paka kwa mutoko kune murume ane mukadzi wake murume aita mukadzi wake ndikubva aita wake kana mukadzi achinzi ndewako kana wakati handidi anoenda kubhawa mutemo wako zvinonyadzisa zvede haudi zvibude paari kunyange mwana wako kunyange mukadzi wako kunyange iwo mukadzi haudi zvinonyadzisa zvese zvitike pamurume wako nekuti iwe sababa ndiwo unonyara kunyange veukama vanogona kunyara inzwai muri yezimbabwe tiri kutukana saka ndiite sei mukadzi wemunhu ane mwana ndowakupinda mumba ndobva abvisa hembe dzese achibva kunogeza kwakutsura vhidhiyo akatenderera akazora mafuta akaita sei ari maliseche asina kupfeka chizvariro musiuganda ndobva atora piki vhidhiyo riyarira ndobva asenda kune umwe mwana wechikoro 18 years mukomana zvikanzi woonaka ndiri kuda kumbosvika panguva newe yebaba naamai mwana komana akapiwa vhidhiyo here akatumirwa here akazenge akuratidzawo vamwe kuti tarisaimoni amana ndionereiwo kaizvi akuratidza vanhu so vhidhiyo rakatenderera kusvikira vamwe vakanzwa kunyara achibva kuti akomana iwe zise murume ndikuenda nekumurume zvikanzi ona mukadzi wakuka veukama nemurume uyu vachibva kuti toita sei ndingakwanisa here kugara nemukadzi akuzikanwa nenyaya yese nenyika yese kunyange ndichifamba naye apa vanhu vanitoziva kuti vanogona kutoti uchidarika kutoti muyandikuratidze muri kuona amai ava ndo zvavari izvi murume ndikutora nehama dzake ndikutora mukadzi uyu ndobva aenda kuvabereki zvikanzi ndo zvakaita mudzimai wangu inini hangu handikwanisi kugara nemukadzi iye akapfeka hembe asi vanhu vachiziva zviri mukati ndanyara zvikanzi nevabereki vemwana takunzwa zvauya nazvo vanhu vakataka kutumwa pakutanga kune vamwe vakatombota seka vacharohwa ikoko nenyaya yekuti mavingei varikutaura nyaya yekuti izvo vanga vasingatarisi kuti sei tauya ikoko zvakaitwa nemwana wavo asi mosvika kutopiwa isusu kuti wai muchida kuramba mwana wedu zvikanzi kana mada kuramba mwana wedu tiri kuda mombe 4 pamombe 4 dzatiri kuda 1 wakambonetsera nemwana wedu ukamurova tiri kuda mombe 2 une mwana nemwana wedu 3 mari yegupuro 4 ndoyanda kukangana mukwasha atudzwa izvo akati kudini ndobva bvisa ketu izvezvi vane mwana wavo asi shoko iko zvinoziva veukama vari kushedzera kuti muri yezimbabwe hongu takateedzera chikonzero chine chataida kuzadzisa kuti tione but isusu tisu takatirwa nemukadzi izvi zviri kutenderera zviri kuonekwa nenyika yese izvezvi mavhidhiyo ari kutenderera zviri pachena taifunga kuti kana neshoko redu kunana tezvara vane magamuchiro anotiita kana pachidzidziswa munhu wodzidziswa tisu takanogamuchirwa kuti nenzira yekurwadziswa yekutobvisiwa mhosva
ndaipona dzimwe dzenguwa pamukunetsera kwatikamboita kumashure vachazozviona kuti ho ndokuseka mwana wedu ainetsana nemurume wake chikonzero anoita ishi asi tisu takasvika tikaitwezve hongu asina kuramba kubhadhara but takazobhadhara but mungatibatsirawo nenzira ipi ima ndaiida nemukadzi asi ndofamba seko nemukadzi anokashama ari kuonekwa nenyika yese kokwacho kwandakaenda kunopotera kunova ndiko ndikaendesa mari kwamai vemukadzi one mabatsiro andikanoita mhuri yezimbabwe maonero enyu yenyaya iyi munoti kudineni mudzimai uyu paakatora vhidhiyo asina kupfeka achitumira kamukomana ane 18 years vaidanana here nemukomana uyu apa pasati pabuda nyaya ishi kuti vaidanana here ende imwe nyaya ndeyekuti vamwe havasi kugutsikana nokuti mwana uyu aise hama yake namba dzokuti atumire namba foni mavhidhios kumukomana uyu akazvitora kopi baba Isabel vanougara munharaunda imwe chete yes namba yangu inogenge kuchizivikanwa nevanhu vakawanda baba pati yenyu ine zvainogona kuzivikana nazvo kuti ine mabasa painombopinda ndikakuona une foni yamaisabel baba pati foni yamai Isabel ndogona kugara nayo nokuti ndiani pakudii ndigogo wangu iwe uritomboti gogo uri dati uritomboti gogo muzukuru iri harisi bhasikoro iri rekuti nditomboti muzukuru wanonuka kubasa ipo mainotenga dhiringako saka baba Isabel mwanakomana uyu aigara kwakareba sei kubva kwanga kuchigara murume nemudzimai wake musame village same village saka amai vakatotsvaga namba dzemukomana uyu kuti vamutumire vhidhiyo kana kuti vakapiwa ameno kukana mukomana uyu vaidanana akazoudza sei vanhu achiziva kuti mukadzi wemunhu yes regai tizonzwa kuvateerere manyama asi akadii mukadzi uyo akasendera inini zvake vhidhiyo iro nokuti inini mashura anouya ari mukapu ndinonwa yes ari kutokumbira vhidhiyo kana wauya ari mukapu kana mumukombe iwe anokutura vateereri vatinavo paNational FM mukoma kanyemba Mr. Grocery amai avo vekutumira kamwana vhidhiyo vari mariseche ngavatumire zvavo ini ndine hana yakadzikama kana akadzikama anoridire munhu ari mariseche right watoyeduka rikiti vhu pfapfaidzai kana mune chidiki baba Isabel icho kwadi muri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino muri yezimbabwe ndina nyaya yandinayo pano nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti iyo pane nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti muri yezimbabwe chegutu mukati menzvimbo yekuchegutu muri yezimbabwe vakawanda vari kuchema pamusoro pechinhu ichi chikonzerayo havasi kuziva kuti vangazvifambisa sei asi nyaya iyi yakamira yakadai kune munhu akafa munhu uyu muri yezimbabwe vanhu kusara kuno ane makore akawanda murume uyu afa kudaro vachibva vaita sei vachibva vamuviga asi vangachiboti gore rada kunogadzira munhu vakangurunga badzi yekuti vakuda kugadzira munhu kunofiwa kusvika vaite makore ekuti munhu anogadzirwa kwapera gore vakazoita 5 years dzakateverana kusvikira vazoona kuti pavari kurunga nyaya kugadzira munhu ndo pari kufiwa kusvika vanyarara izvezvi mwanakomana akachitsvaga mubatsiri nokuti ndinosvika kuti baba vangu asina kugadzirwa chikonzero mumwe mandiri kufamba zvakare ndiri kunzi baba vari kuchiita sei gadzirai ndigadzire saka ndine dambudziko rekuti zvinhu zvangu asi kufamba zvakanaka nekuti baba naota sei vana kugadzirwa asi akakupulana zvakare kuvagadzira panotofa munhu kunotanga ri pakati pazvo vatsvaga mubatsiri zvikanzira mubatsiri haufaniri kutombomiremo mukana kuenda ikoko ndiri kukumbira unditungamidze ini ndini chaenda ikoko panotaka kuvambwa doro kuti doro rako kugadzirwa ndofanira kuenda inini ipapo uyezve nezuva rekuti doro riri kugadzirwa ndini ndinenge ndiri ipapo mukoma KB murume uyu abva kunogadzira kudaro mwanakomana akanzi usasvika chikonzero watonzi kutanga kwawoita kubika doro ndiwo unofanira kuti ufe chikonzero wangwarisa pamusoro pechinhu changa chichityiwa nevanhu vese kuti tikangoroka kuti munhu ada kugadzirwa panofiwa nemunhu asi iwo se wamuka saka unofanira kuti ufewe chirega kusvika pachinhu ichi usatumira munhu ndini ndichaenda inini mubatsiri ndiyanga achienda mukoma KB ari mukati mekuenda mukoma KB mubatsiri akaenda achibika doro akapfeka hembe dzeun'anga vanhu vakashivedza kuti vakomana vachasvikika here ko zviri kuitika zvabva kupi izvi vamwe vokaba vachibvunza kuti ndizvo here zvikanzi aiwa mwanakomana ndiye akazvitanga muchabuzonzwa iye chataura chikonzero ari kuti ini handina kuuya ikoko ndatumira munhu manga muchizviziva here kuti kubikwa kuita doro ikoko tikangoroka kuda kubika doro ndopaka pachifa vanhu chanjerai makawanda muchafa imomo saka regai ndiite chinhu icho vamwe vachibvotendera kuti kana pasingafiwe ona iko zvino doro ratobikwa rakutosvika pakutoita mutambo pasina kufiwa mwanakomana anenge ari right ndokuti akudhivhenda uye zvachiva kuti dhivhenda rumwe kuti kune vamwe vari kuzviva
kune umwe ari kuvhunduka. Right. Zvadaro baba ati murume uyu akazoti ini ndakubva pano ndakuchienda asi zvandakuenda ndichadzoka munhu mapakati pemutambo asi mwanakomana chiuya mwanakomana akasvika zuva rekuitwa mutambo achingobva mukoma KB vanhu vachienda kuguva pane misha 6 pakaitika chishamiso mukoma KB pakakandwa marasha paguva remunhu pakandwa marasha pakasumuka moto masikati machena waisumuka mudenga vanhu vakatarisa but nguva yakasumuka moto paguva pane dzimba 6 dzakaitika zviratidzo dzimwe dzimba 2 dzakatsva musame village vari veukama dzatsva kudaro pakafa mwana 1 vamwe mai vakasvikoka gumbo vamwe baba vakasvikoka gumbo vasvikoka gumbo kare pakafa mwana zvakare kwozoita rimwe danga rakatsva imba mombe 6 dzikamuka dzakafa dzese mudanga dzese. Yes. Handi pamutambo vanhu vakashevedzera kuti zvinhu zvaitika zvemushure mekusumuka moto paguva vakomana vemutambo cho chaitika here vanhu vakanzi uyai pamutambo musvikira mubatsiri ashedzwa kuti ndo zviri kuitika kune kuchikonzero anga asina kutoudza kuti yango mukomana akamudana kuti ndo zvichaitika mukomana achibva kuti iye anga kutosvikawo kunyange ari ashedza mubatsiri akati uyai kuno zvikanzi ndiri kuuya achibva auya zvikandizvo no problem munhu asina chokuita panapa haana dambudziko uyai mutambe. Pakazoita munhu 1 mukoma KB anga asati aona chiratidzo but ari muchikwata ichi achibva asvika akashedza kuti bedoye ndiri kukumbira kubatsirana regai ndikuudzei kusvikira munhu azofa vese vane zvakaitika izvi ndaitamba navo handikwanisi kutaura asi ndiri kukumbira mundiregere achibva aenda kunogwada pamberi kwomubatsiri achiti zvose zvaitika kuvanhu izvi ndiri mumwe munhu aitamba nevanhu asi ndiri kukumbira kuti inini kana muchikwanisa ndisave nechinoitika pandiri zvikanzi zvawaita izvozvi watopedza asi tiri kukumbira kuti uende unotora chinhu zviri kumba kwako mukoma KB akangonotora chinhu chinenge chibhonzo chakangotosanuka chinenge chegumbo zvikanzi ichi choga chiri kumba kwangu ichi chakachena chaaishandisa kuita tsvimbo pakufamba iri kutonzi itsvimbo but riri kunzi ibhonzo. Zvikanzi kana riri bhonzo rinoshandisa sei wakaritora kupi hapana chaari kudavira asi akanzi dzokera nacho iwewe ndinoda kuti utore chinhu ichi uende pakati peukama uchivaudza kuti chii ini handitauri asi asati adaro ende munhu iyeye ndiye ega asina chakaora kumba kwake but kwakafa mombe kukasvikoka vanhu makumbo dzimba dzikatsva nyaya ndiri kutaura iyi ndiwo musi weFriday last week yakaitika kupi nyaya kuchegutu munhu uyu akazobuda akabata bvupa kana kuti bhonzo rinonzi itsvimbo yaishandisa ndiani kuveukama mwana wemukoma but vari mwana wemukoma but kumurume akafa vanotasimaaamete nekuti mukoma wake munhu akamboita mwana asati aroora saka nguva yakazoita azoroora mukomana yangatokura kudhara saka mukatasa munhu akafa pamwe chete nemwana uyu vanotasinga vatoteerana makore senge mukomana muningira bati vari baba nemwana ya pakaipa saka vese vakaona kamashura nezviratidzo kumisha yavo vane chekuita nerufu vakatobuda pachena kuti vane chekuita asi kwanzi vaifana kuti vagare pasi nekuti pane zvinoda kuitwa kushedzwa mubatsiri but so far hakuna chari chaitika vanhu vese vakangonyarara nekuti kuna vamwe rutorwarira vamwe muchipatara ya pakaipa muri kunzwa kachekuchegutu muri yeZimbabwe munoti kudini muprofita ngaasungwe anzwa bhata nemiwo vakadzi dzidza iwo musangoona kamaprofita aya zuda kupenya mobva mafunga kuti inhandare inomharangirozi munodyiwa makasvinura ita 4 kuvashandi vese pachingoma famu baba Isabel ichi chakanyanya vapinda kuti airport inomharangirozi nei baba Isabel mamwe emadzimai vazobuda pachena kuti vakashungurudzwa nemuprofita uyu vainge vanoripota here kuvarume vavo kana kuti kumapurisa. Dambudziko mukoma KB rine vanhu vakawanda vanomirira kana pane mumwe munhu ane zvaazotaura asi nguva yese vakanyarara inozotorwa senge senyaya isina basa. Ndoda kupa muenzaniso mukoma KB ndakamboenda munzvimbo yeWaterfalls makazobatwa mune mukadzi akaunganidza zvinhu zvakawanda mumba kwakazoita kuti vanhu varasikirwe nezvinhu asi vachitozviona kuti uyu mudziyo wangu uyu maive nemafiriji mabhegi enhumbi maredhiyo mibhedha zvakabiwa nemunhukadzi kuWaterfalls asi pakauya mapurisa vakuunganidza zvinhu kwakatenderwa badzi vakanga vaine matsamba ekuti vakaripota kuti ndakabirwa ndo ainzi tora zvinhu anga asina tsamba kana kuti nyaya yekuti akaripota kupolisi kunyange uchiona firiji yako unotonzi ruda kutobawo ndizvozvo aizi yako tagara tichivaudza vanhu kana waita dambudziko even wabirwa fonicha iyo kana kuti warasa fonicha iyo enda unoripota kumapurisa kuite madocuments kumapurisa ukanditi unokuti wapiwa mukoma KB inogona kushandisirwa vanhu yako iyo fonicha yakutoba ikoko yes anobatwa ndiwe ndiwo muridzi why usina kuripota
pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri uye akabatsira amai vaya vanga vachienda panguva yevanhukadzi kasingagumi vekuchimanimani. okay mukoma kb namba dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 nemwe ndi 0712 910 770 0712 910 770 ndinovimba kuti ndizo namba zayo kanhamba dzemubatsiri wekuchegutu. kwadi muti yesu mapanga chida mundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndizo namba zacho. ndapota musabipa sapita zulu rikiti vo. Tinotenda Zimbabwe tosangana kamangwana na 9 o'clock machibese musale bwinobwino.